shamwari dzedu titambireiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tose yakambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa ewebezindo namabasa musatibanane watokotadzira tadzidza kwenezinda namabasa musatibanane watokotadzira. Kusangana zvekare kwatiri kuita paZim Newsbeat TV. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere. Muzuva ranhasi tabuda takananga kumusha weMutare prison uko kwataienda kunoona vakomana nevasikana vari kurarama vari mukati meusungwa. Donzvo riri rekuti tinzwisise marehabilitation activities avari kuita kuti zvii zvavari kudzidziswa uye zvinovandudza sei upenyu hwavo kana vachinge vazobuda mukati meusungwa. Saka sekuona kwamuri kuita kumashure kwangu tasvika paworkshop yepaMutare prison. Regai titenderere tichiona vakomana nevasikana vari kurarama vari pamusha uno, tinzwe kuti ndezvipi zvavadzidza kubva pavapinda mukati meusungwa uye zvichavandudza upenyu hwavo kana vachinge vabuda mukati meusungwa sei. Koma John makasimbe ndinofara kana muchifara. Aiwa ndinofara. Ndaona muchiita metal fabrication apa mvura ndo yazoti aiwa rega ndikupinzei mukati muworkshop but mamuchiitira basa renyu panze. Zvemetal fabrication izvi makazvitanga sei? Makazvitangira muri kunze rero makatangira matova mukati? Ndakazvitangira ndiri kunze. Ndiri fit and trainer kunze. Saka muno ndakazunguruka ndakapinda yobva zvikuitwa advantage kwakunzwa workshop kunoku. Ndana sikuru wangu maofisa muri kuona rapa kuti ruzivo rwangu rwuendere mberi. Pane zvimwe zvinhu ndisikazivi zvine chekuita nezvemasimbi ngekuti branch remasimbi rine mapazi akasiyana siyana akawanda. Ndichikudzorera hangu kumashure, makapinda mukati meusungwa gore ripi? Ini ndakapinda 2022 October 2022. Zvakafamba sei? Zvakaitika ngezvekuti ndakapinda muno ndarwisana nembavha yaita basa rekuba zvinhu zvemasimbi sezvomazwa kuti ndaizvita ndiri kumba uko. Ndachindoboda timbers ndiri fit and trainer. Saka kumba uko ndine workshop yangu izvo yakazovhara ngekuti manje ndiri kunoko. Saka yaiti ndaenda kubasa kuyosera chitora matemu tumicheni tumascrewdriver twinyi. Saka ndakazongopuwa trip ndakutosuspecta mwe mawelders paboka kudanga mvura kuti ndiwo ari kundibira. Obva zvonipa trip yekuti rova kubasa nhasi ndokuti ubate mbavha yacho for sure. Ndakasvikira irimo muchishopu changu ichocho ndaiwandira ndaita ndaisayana ndobva ndaibata. Saka ndaibata zvindaita maningozvo ndakaichaya. Saka ndaichaya panzo pekuti ndiende kumapurisa komangara ndiyo yakaenda kunditangira ngekuti ndandiri kumhanyira duty kuboda timbers kuti ndidini ndibate shift yangu mazona. Saka ndakubva kumakuseni ndachaisa basa ndakandodaidzwa kuzetera P zikanzi wakakwadza munhu. Saka ndo mafambiro akaita nyaya. Ndakachaya munhu after 3 weeks obva azofa. Saka mazoenda kucourt mhosva yamakanobatwa nayo? Ndakatongwa ngekuisa mutemo mumaoko mako. Zvakanzi wafanonga wakadini wakauya komangara kana wabirwa hungumbo hwakaonekwa kuti zveshwa ndandiri right pakuti ndakadzosera ngehasha pakubirwa kwendakaitwa asi ndasikafa kuti ndaifunga ndakadini ndakaenda komangara mutemo wochitora iwo matanho kutera zvinhu zvangu zvandakazopuirwa muhigh court. Saka vachitonga makapiwa nguva yakareba sei? Ndakapuwa 9 years ndobva ndabvisiwa 1/3 ndobva ndasiyana 9 years ndobva ndasiyana 6 years panapa. Saka iko zvino zvimaseva makore? Izvi ndaseva 3 ndakusira 2.5. Makazombowana here mukana zvichida pamwe wekutaura nemhuri yemushakabvu mukakumbirirana ruregerero zvichida pamwe panoda kuripwa nezvimwe zvakasiyana siyana kunyange zvazvo ari aikukanganisira? Hongu mukana ndakaona asi dare harinozonipa mukana wakazara asi ivo manegotiations amwe acho tatopedza taita asi dare harinozonipa ngekuti ndopereka mari yotodaidzwa kuno kunditongwa. Makazvitambira sei makamira kumberi kwekwa muchinzi John
takukutongera 9 years. Kutonga kwagara kunorwadza asi apana ndizvo zvacho zvanga zvitori izvozvo. Ndinovimba kuti makanga mune mhuri kunze yakazvitambirawo sei ichinzwa kunzi baba takuvatemera 9 years vari mukati meSungwa? Mhuri yangu nehama dzangu wese wakarwadziwa asi hapana ndizvo zvacho zvitoripo, variko kudanga mvura kwandinogara. Asi vanouya here kuzokutarisai? Nekuti vamwe vazhinji vanochema kuti kubva pandakapinda mukati meusungwa hama dzangu dzakabva dzandirasa, nevanhu vandaibatsira nevanhu vandaichengeta havachauye kuzondiona. Vanouya here kuzokuonai mukoma John? Hongu vese vanouya vachindiona ngekuti imhosva yekupatika kwaita yange itori defense zvinhu zvaibiwa zvaitotoraramisa iwo ninini wacho inini ibasa rangu. Saka hongu kukusunga kwandakaitwa asi handishori bava vese vanouya vachindiona. Kune vamwe vane hama dzisingauye, toti ndakupaiwo mukana wekutaura nehama dzavo. Hama dzavo munoda kudzudza kuti chii muzora nhasi? Unofanira kuti uregerere ngekuti Jesu Kristu hati mukona mvura iri kuna iri unaisa vese wakashata newakanaka. Mwari hatsari munhu, Mwari unoda munhu wese. Zvakare Mwari unorekerera, Mwari hachengeti mafi, Mwari unorekerera. Saka unofanira kuva uri munhu une tsitsi uchizwira umweni tsitsi, usikatongeri munhu iye uzotongwa ndiMwari wake iye ega. Kana iri hama yako iwo uchiramwira iri mukati menunzi unyange wakaishashira, unofanira kuti uiregerere wouya uchiona. Kana pane zvinhu zvinoda wozogadziswa yauya, ngekuti kuiramwa iri munomu kana kuri kana kuti ikafira munomu hapana chirongwa kuona, ngekuti hauzivi chiri kukonzesa kudaro dzengwa zvinenge zvitori zvedzinza zvinongobva pana iye zvichienda futi pana iyeye. Vazhinji vari kunze ukoko vane mufananidzo wekuti izvo munhu akapinda mukati mejeri upenyu hwake hwaguma, upenyu hwake hwapera, haana chimwe chitsva chaachadzidza. Munoda kuti chii kune vanhu vane pfungwa dzakadaro, uye musiyano wamakaona imimi mapindawo mukati kuti vanhu vaitaura zvakati zvakati asi hazvimo, chii nechii chamungada kudona? Mujeri ukagara zvakanaka nemaofisa hapana chakashata. Ukatedza mutemo, mune mutemo yamo irimo, kusekumwa zvinodhaka, kusekuputa fodya, kuva munhu undori discipline, uchengeta inonzi pane code of conduct yemukati munenzvimbo ineyi. Haufaniri kuchita zvibhakera, haufaniri kuti washashira nemunhu wodzoserawo. Kana uchinge washashirwa unofanira kuti utoende kuna waridzi wenzvimbo iwo madzikuriwo, ndiwo ane power yekuti wakwanise kudisciplina munhu unenge akushashira, zvisinyarira kuti washashiwa zvakadini. Mutsoko uri muno nekunze muno mujeri munonamatwa, munotoona matwa kutodarika kunze chako. Zvinofunga vanhu kuti munoitwa mabasa akaipa, ndo munotangira ngochani, ndo munotangira kudini. Zvese izvozvo ngezikunyepa. Hongu zvinge zviri kuitwa kumajeri makuru, asi ini pana papendiri pana paina nesa ndakazviona ngekuti pana papanoona matwa. Zvakare unotowana maskills andiri mukuona vamwe vanotova vasina chinhu chavanoziva asi vanobva pana pavata majourneyman. Unodzidziswa kuita mwoyo munyoro, kurekerera, kusekuchengeta mafi, nekuti wa munhu une chido nekutoendera mberi neupenyu. Ndo zvimwe zvinhu. Ngatichiuyai pabasa reUfit and Tenor, ndezvipi zvimwe zvinhu zvamuri kugadzira muri mukati meusungwa? Yetiri kuita panapa inonzi metal work arc welding. Ruzivo rwemasimbi rwotonogadzira zvinhu zvese zvine chekuita nesimbi. Simbi zvakare dziri pakasiyana siyana, asi dzetonyawo specialize nesu panapa isimbi dziya dzinoweredheka etoti maferrous metal, simbi dziya dzine iron dzinoweredheka, ngekuti andi kuona mawelding machine etinawo mawelding machine anona masimbi dze-iron. Saka chinhu chese chinenge chikuitwa ne-iron chese chinonama. Asi rubatsiro rwetingakumbira kuti mubatsiro kana nasekuru edu, one shading, antimukuona ife tatosiya basa tatodini apa, tata mukati menzvimbo fuchi taifunga tine shedi huru. Maofisi edu angakwanisi kuti iwo akwanise kuti abudisewo mari yekuti akwanise kugadzira shedi, ngekuti pachawo iwo mari atodino atorina. Isusu asungwa wacho tikutorelayawo neiwo, ndiwo ana mambo edu tiri mukati menzvimbo, ndiwo ana Mwari edu tiri mukati menzvimbo ineyi. Saka chimwe chikumbiro kwakuya pamamachines maibatsiro ana sekuru edu kutoti individual, kwete kuti chiite chijeriba, individual officer unenge ari nechikuita nezvekubatsira kuti paruzivo ange aine oxygen setting plant yake. Ngoti oxygen setting plant ndo muchini wetoti unogadzira, unoweredha, unonama anoti non-ferrous metals, simbi dzisina iron dzinokwanisa kungoshandiswa gas chete se-aluminium, brass, hard soldering nesoft soldering zvakadaro.
chimwe chandoda kunzwisisa ndezvemusikanzwa yangu kuziva kwandiri kuita zvinhu izvi arc welding netig welding zviriko zvinhu tuizhandizve inonzi tig nearc chinhu chimwe chete here kana kuti zvinhu zvakasiyana zvese zviri mubranch rekuwelda asi mawelding ndiwo anonga akutosiyana welding iri pakasiyana-siyana zvakare rudzi dzekuwelda dziri pakasiyana-siyana pane atomic hydrogen welding pane gas ismawelding brazing kwese kuna masimbi simbi dzinojoiniwa ngesinhu dzakasiyana-siyana tacking imwe ni rudzi rwewelding saka welding dziri pakasiyana-siyana zvakare marodzi ari pakasiyana-siyana pane aluminium welding kwakuya plastic welding type dzerudzi dzakasiyana dzekuweldwa ufuchi muzimbabwe munomu yetichinu yetiri chingosipesara nazo ndiyo yeasphalt welding oxide setting plant ufuchi pana patotoruna tinoshandisa welding arc welding yemagesi achayo kungoshandisa mavitamin C mapromax zvakadaro chimwe chandoda kunzwisisa ndechekuti panapa pamutare prison sevakomana vari kuita metal fabrication ndeapi mamwe maproducts amuri kugadzira kuitira kuti kune vari kuona zvichida pamwe vari kutoshaura kuti ndekupi kwatinganotenga zvinhu vanogona kuuya vachikutenga maproducts etiri kugadzira panapa mawindow frame ndudzi dzese especially dziri dzesimbi dzinoweredheka ngearc ngotoshandisa magetsi tokoshandisa mawelding machine anoshandisa magetsi kwakuya matank stand kwakuya macurtain rows emona totogadzira apapa kwakuya general welding mavehicle repair maburglar bar maroofing trusses madoor frame chese chekuita nekuwelda tinowelda as long mamachines etinawo pari zvinezvi echingokwanisa kuti aname basa iroro resimbi idzodzo dzetinadzo dzinge dzauya suspension motikari zvakadaro matank stand zvese zvakadaro kune vamwe vanogona kunge vaine chido chekudzidzira welding zvakaoma sei kutanga zvakaita inini handina nditombozo zvoufamba sei zvinonganitorera nguva yakareba sei kuti nditange kuziva mabasics pachingezi pane expression here inoti the quality of a person's life is in direct proportion to his commitment to excellence regardless in the field of endeavor ndiri kuedza kutaura kuti chido chako iwocho kudokwairira kuda kuchinhu chakanaka kuti kwasa kubudirira zvisinei nechimiro cheupenyu hweuri ndo chinodetermina kukwasa kubata chinhu chako kwauri saka iwe uine chido chekuti uite welding unobata chokucho chido chako neshungu dzako dzekuzvikomita kuti uvhide iwo kuzvida kwako iwo kuti uite basa iroro ndo kunoita kuti ukwasa kubata basa racho saka tikatopedza kama kutonondidzidzisa zvakanaka chaizvo kana izvozvi zvitinotanga izvo zvitodzidziswa ngokuti panapa ndiri zvinhu makati ndiro ndakatovatangira panapa mawindo frame ndakatangira panapa uko taingoita zvemaball joint zvefitting tin malate operations zvindo zvonoita kuboda timbers suspension ichishandisa masolid bars saka panapa mawindo frame masliding gates ndakatozvitangira munomu ndakuzviziya mumwe mubvunzo wandingada kubvunza ndewekuti vazhinji vanouya vanodzidza asi tinozoona vadzoka mukati meusungwa ndezvipi zvinhu zvamungada kubatsirwa nazvo zvichida pamwe neZimbabwe Prisons and Correctional Service zvichida pamwe nehurumende zvichida pamwe nemawell wishers chaivo vane zvavanokwanisa kukubatsirai nazvo kuti munhu kana achibuda mukamuwanisawo chakati nechakati nechakati zvinogona kuita kuti mukana wake wekudzoka mukati meusungwa huderere zvii zvamunoona kuti tikaitirwa zvakati nezvakati nezvakati vanhu havazorambe vachidzoka mukati meusungwa inyaya yakanaka maningi iyoyo chekutanga tiri panyaya yeamnesty yaya ndotangira ipo papo ndichibva ndadzokera kumashure panyaya yeamnesty taikumbira kuti mutungamiri wenyika ayeuko wakatongwa majeri makuru kana mafirst offender kana wasinombobvisa ubvira wabvisirwawo amwe makore pakutongwa kwawo sesusu takatangira tiri kumadhikirasi kwakudzika kuti tisvike kunoku ari kuramba echidzoka muri kutaura iwo ngakatongwa 2 months asina kurwadziwa ngechinozi jeri ba handisi kuti mujeri munoshushwa vanhu ba asi kutonga utori paenvironment iri kure nemukadzi newana inorwadza maningi nenge ngekuti unenge uchitofunga mukadzi ndo chimwe chinorwadza maningi ichochocho saka wemuri kutaura iwo awatorina wakadzi vamwe wacho vamweni wacho havana kutopindwa necode of conduct yemutemo wejeri kunatsa kumwirira kudisciplinwa nemaofisa edu iwo wavo saka ndiwo vanoti wakapinda nhasi amnesty ndiwo anoega anobatwa ndiwo anozi mabig class oenda kumba izvozvo tichindosiwa izvozvo amnesty iri kwezvo izvo april mwari katibatsira woenda kumba tichingosati ngori panapa
kusvika jeri rapera kuti kana kuti tozorekererawo kana kuti pasara kana 5 months tochizi kuchenda ikumba aya mabhikirasi emutoraiwo anoti akapinda nhasi ozwi ndi major street kana judge 3 months wobuda kana kuti bhero wobuda kana kuti community service wobuda iwo ndiwo vanodzokera ngekuti vanenge vasitowa disciplinwa nejeri wasati wapowa zvirango chazvo chazvo asi isusu dei maita kuti mutungamiri wenyika ambotorawo mafirst offenders isusu akanga ari madiclas ari pa5 pane inozi big 5 angasika kuti tinodzokera futi ba ngekuti tadisciplinwa andirambi kuti varipo kwamamusoro varipo vashoma sterek ngekuti mukati upinda kana mukati umu madiclas anomutaurira kuti zveshwaya tabvuma aiwa ndovimba vari kuzvinzwa kuchema kwamuri kuita asiwo sekuti imimi hani mati muri fitentena ndezvipo futi zvimwe zvamunoti dai kuri kunzi patinobuda zvichida pamwe ndowaniswa nawelding machine mukana wangu wofuti unogona kuita sei kuderera kana ndinonobatsirikana ndinonowana pekutangira right inyaya yakanaka ndandasiya sorry tati kumbira kuti hurumende kana pane isusu tatitrainwa kudai so petinobuda paya tikwanisa kubatsirwawo nemari kana isiri mari otipo basic kana ndoti basic kapuwa kawelding machine kadiki tuma90 US structure nekaangle grinder nesteel rule at least zviri nani unoona pekutangira ukatanga unini kusvika uchigadzira tumatrowel tumabuilders trowel twatwa tumabhidha wotangire ipapo chingochengetera mari zvinobatsira muchitsanangura mati major street haana kuzokuwanisai nguva yakakwana yekutaurirana nevamakakanganisirana nawo nhasi uno itoti vakakutarisa vari kukuonai mashoko amunoda kuvaudza ndeyekuti mururi wamajor street mhuri yamakakanganisirana naye mhuri inakatikanganisayo ndinoti ndinorombo sorry zvakati asati tapedza kutaurirana ba asi panipi pendakamboita ipo papo iwo kasikwanisa kunzwisisa ngekuti mukoma wangu kuenda kwake akati takawirirana aiwa ndinotenda mukoma John nenguva yamatiba ndichikushuwirai zvakanaka dzamara pamuchazosvika pakubuda kuti even pamunonobuda munonoanawo futi pekutangira workshop inonofura ndatenda hangu tinotenda matopedza ndandoda kukwazisa mukadzi wangu lokadhe mwachima chipangaza rudanga mvura newana wangu vanoti munyaradzi divine redina kupa kwashimwa chima kwakuya ambo yangu ari kwatusape mbuya chipangaza naona tsano wangu na mukoma wangu nemuino wangu po mwachema uriboda timbers nyanza dzangu dziri kunyanga dzoti mata mwachema emere mwachema ndatatinde majori machema nevamweni weso kama wangu wari kunze kwenyika chinhu chandafarira ndechoti mabva matanga kukwazisa maiguru aiwa tinotenda ndovimba manzwa vakomana nevasikana vari kurarama vari pamusha weMutare prison vachitsanangura mabasa avari kudzidza vari mukati meusungwa vane kuchemawo kwavari kuita kuti kune vanokwanisa kutibatsirawo tibatsirewo nezvinhu zvekushandisa zvinoita kuti kudzidza kwedu kupfave zvekuti kana tazobuda mukati meusungwa tinenge tiine mamwe mabasa atinogonawo kuita kuti tibatsirikane kuwana chouviri mukati mekurarama. Ndiri pano Mutare prison. Zita rangu ndoitwa Frank Wesere, ndakamirira ZimNewsBeat TV ndinoti chisarai. Tinokumbira mumwe Kumuri yeZimbabwe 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 tinokumbira mumwe mukana.